Gurukota rezvekudzivirwa kwenyika Oppah Muchinguri pamwe nemukuru wemauto eZimbabwe National Army ZNA Sanyatwe vanzi vabhadhare 41,000 zig kumunhu akashungurudzwa vamuchademba muponde kuGlenville avo vakarwiswa zvakaipisisa nemasoja aikanganisa kuratidzira kwaipikisa hurumende muna 2019. Izvi zvinotevera kubatwa kwavo nemhosva nemutongi wedare remajistrate muHarare vaTamara Chibindi. Muri ZVAITWA mindira mberi nenhau dzinokudzira subscribe, like, hotina on the bell icon. Noti vachiendera mberi vanoti Muchinguri navasanyatwe varamba mhosva yavari kupomerwa pakutongwa kwenyaya iyi vachiti imhosva yemapurisa eZimbabwe Republic Police ZRP ayo avanoti akapiwa basa nemutemo musi wakarohwa zvakaipisiswa namuponde. Asi dare rati vaviri ava vane mhosva ndokuvati vabhadhare munhu akakuvadzwa. Muri Zimbabwe ndo mashoko ari kubuda munhau zvinzi aiwa vana Muchinguri vari kuramba mhosva yavari kupiwa yekuti aiwa masoja akakwadza akarova munhu zvakaipisisa kwazvo tinzi vamuripire mari asi anokandidzana nyaya nemapurisa uchiti aiwa imhosva yeZRP muri Zimbabwe. Asi uzvanoti pakupera kwazvo aiwa vana Muchinguri naSanyatwe ndo vanozongopiwa mhosva vonzi varipire mari iyi. Muri Zimbabwe chivutidzei mafunguro enyu noti kudii pamusoro penhau iyi, panhau yemasoja akarova munhu zvakaipisisa akanga ari innocent asina mhosva. Pinda mucomment section medu musavano subscribe, like, chete noturn on the bell icon. Tomochera mabudisa nokupa pano paZVAITWA News Live.